Negara ndiri chizvarwa cheZimbabwe, a son of the soil, currently staying zvangu kuUnited Kingdom. Inini kwandinobva neupenyu kwakaoma nekuti kana paine anofunga kuti zvake zvakaoma, zvangu zvakatonyanya kuoma. Inini ndandiri munhu ane, unoziva, kana paine chainzi chidhakwa, he, tinoona zvidhakwa, he, tiri kuona, he, munhu chidhakwa. Ndaive ndiri chidhakwa chepamusorosoro. Ndaidhakwa, ndaiudzatsa, ndaivatako to the extent yekuti inini ndaigona, ndairara kubhawa, ndouya kuseni kuchikoro kwandaiticha. Pamwe pacho nekuti ndaiticha nahead teacher ainwa futi, tainwa tese, tichimbodhengurana pabhenji, tichiwisirana kune mudhara anga ari kuma60 years old, ini ndiri mwana mudiki. Ndanga ndiri pfambi yepamusorosoro, ndichiita inini, ndichiita zvemadzimai pese. Inini handitomboziva ndakandana nemadzimai mangani in my lifetime. I was a womanizer. Madrugs, zvamunoti madrugs, drugs takazviputa. Ndakato inini ndaito kunana Southerton Police Station kuyeu, ndakatorara muchitokisi kuyeu. Zvinhu zvakawanda zvatakaita, even tiri kushanda pafeko nemashamwari angu, tichibva ipo paya tichienda kunana Mhondoro, amene kuMhondoro kwana Mubayira pajunction, ndakapotsa ndaurayiwa ipo paya paya, ndadanana nemukadzi wemunhu. Unoona zvinhu zvatakaita muupenyu chaizvo, kuzvifunga chaizvo chaizvo zvinotyisa. Teiko kwana Mutoko, kwana Nyadire, Nyadire kwesoko yange ringori vakadzi chete. Ini ndanditori pacollege, but ndaigona kuwanikwa pacollege one day a week, ndichienda ndichingotenderera ndichitsvaga madzimai chete everywhere. Basa rangu rainge ndaisemesa, upenyu hwangu hwaisemesa nekuti handina chandakanga ndichinyatsoziva chandakanga ndakanangana nacho. Panenge chikoro kandakamboticha kusanyato, cheku apinda ngara, cheku apinda ngara, tichishemisira, tichionererwa, patisina chinhu muupenyu, chingoita zvedoro, magrosa. Inini upenyu hwangu hwakangori doro, doro, doro. Padoro ipapo manje tainyorwa kumusana every month, totorerwa mari yacho, wonwa futi, woita futi senge tinenge tichivhiri chenhamo. So uchingonwa, wonyorwa kumusana, wobhadhara panopera mwedzi, wotenga grocery rechikwereti, wozongobhadhara zvapera. Chandakabura chaichaicho chandinoziva hapana. I don't remember chandakaachieva mazuva andakanga ndiri kuita zvevakadzi nekunwa. Asi ndakazosangana naIshe Jesu. Ndoda kutenda mudzimai wangu because mudzimai wangu was strong for me. She was strong in her faith, uye achindinamatira mazuva ose kuti Mwari vandisunungurewo, vandirangarirewo. Unozivaka, mudzimai wangu inini pandakaroora, akanzi nevanhu vangatomunzwira tsitsi kuti ko aitwa sei kwaroorwa nemunhu akadai, nekuti vaizi vanhu vaiziva unhu hwangu. Pamusoro pazvo ndaitorombe futi because handina chandaibata chaibatika chakadai, panga pasina. Ndichibva ipapapa, ndakaita imwe nguva yekuti inini ndakazomboreflecta kuti, ah, but ndinosvika kupi nekalife kandiri kungorarama ka, ngoti madzimai, doro, chino nechino, madrugs, chino nechino? Ah, ndobva ndangoti, ah, reanimbo inini ka ndakudzokera kuchechi. Saka ndakutonamata paya paya, hachichichi mumwe musi ndangoti, ah, shoko rakarohwa zvechokwadi, chokwadi rakarohwa zvine simba. Ah, ndibva ndanyatsoona myself, ndichinyatsoona kuti panapa ndakarasika zvechokwadi. Chibva ndatendeuka pangoitwa altar call, ndakatendeuka, ndichibva ndangoti siya zvese zvivi zvangu, ina handichada zvivi, ndakuda kuita upenyu hutsva. Endewo zvechokwadi life yangu yakachinja. Ndakatanga kuita zvinhu zvinobatika. Ndakatoona ndichitanga kutoita zvinhu, kutotanga kutoti tingatounganidza tumari, tototengawo hembe dzakanaka, tototengerawo vana, totonotichengeta vabereki. Takutonzwa takutotengawo dzimba, takutotengawo zvino, akutonzwa wakutogona kutenga motikari. Zvinhu zvatochinja, kalife kakutodi katonaka. Saka zvinoita Mwari manje, kana wakuda Mwari paipai, life futi inenge yakutangawo kuita sei, kuita nani, nokuti mari haichisiri kungoraswa, yakushanda zvinhu zvine musoro. Ah, but ndakazoti manje one day Inini manje ndandasvika pakubva hati autozvinamatira, ndatooneka life kakachinja, life, everything zvato good good, zvinhu zvese zvato bo. Ah, ndakangosangana nemumwe mukadzi so, bva ndangobva ndadyira, bva ndarasika zimweya mweya rekudhara, chibva ndangotidzokera, vandati gede mwana, zvikadzi gede. Ah, chibva ndanzi kose kutogara kupi, wati wati wati, ndatoimbirwa pepe musingurumana, toona vana vake tu chichi, wozombouya padheni, wozodii, wozoketa apepe, ndakutotanga chiwande wande naadzimai futi. Ah, zimweya riya ratanga. Saka apa ndasvika padheni paipai, ndo pakazi a ndatambirwa paipai nezikisi rimwe riri pamusorosoro, ndobva ndatambirwa paipai, mbundikirwa zvinonakidza, ndaona ndiri mudenga rechinomwe. Ah, zvakanaka, zvakanaka, zvikadii. Ha, paipai tatodii, ah, tatotobikirwa tumasoseji, tumaliver, tuchichi, titochekerera nonari, tichichichichi. Ah, that was good. Zvakanaka. Saka ndweluisingara here watinonzwa muimbiwe? Haini ndini hachichi handichichi, ndinofunga kuti ndazikanwa, wati wati. Ah, good good good. Uri elder kuchechikeyo? Ah, yeah, ndadato elder kabvunza makore anga atofamba, tichitonamata, tichitoita chirevesa chichi chichi. Ah, iye handitori elder, wati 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 wati. Oh, ah, zvakanaka naka. Sazvo uchechi kwenyu, saka munotoparidza vanhu vachitotendeuka nditi? Ndikati, "Yes, I do all these things chichi. I preach in church and oh, do all these things." Oh, ah, very good, very good. Can I ask you one thing, nai Mr Ngara? Panapa muri kudei? Ndava nditende tinotodanana chichi chichi, ndatofambira chichi mwe. Handisi kubvunza because ndopenga, ndada kuziva zvangu, kungochekawo ngoti handazwa kuti muri elder chichi, unoenda kuchechi chichichi. Ina handitonamate chichichi, ndotoitawo zvangu zvemubhawa, nditori chipfeve and everything. Imimi hati mutori vanhu vari boere, ndimune muchitoparidza dzokai kwandiri chichi, makaneta, makaremerwa, watinoti wati. Saka panapa imimi mungatondishandurawo here upenyu hwangu hwakaipa uhu, mungatondiitisewo hwakanaka? Ndinotokupa, ndingambotadza kudaro nei? Ah, zvanzi, but hamusi makatoremerwawo here, Mr Ngara? Because tiri kuona kunge mune mutoro, muda kutoturwawo mitoro, muri kutotambudzikawo nemitoro yenyu. Ah, pepe ndakutoisa zvakutondiremera pepe, ndakutoshaya kuti kumanje. Saka ah, zviri kufamba sei panapa? Ah, ini ndatofamba nesauti homwe homwe, tichitoziva kuti ndichaluma handiti, but nditoona pepe zvikadonza. Saka ndimunosvibisa chechi kemi? Tikati, "What do you mean kana uchiti ndimunosvibisa chechi?" Chichi zvikanzi, "Andofambira zvechipfamberi panapa. Hati une mudzimai here kumusha iwe, kumba iwewe? Mudzimai wako anotonzi chakati chakati, munoti makamira makadai makadai. Dai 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 tadedza mukuru wenyu wekuchechi iwewe, unobvuma here kuti zvauri kuita zvakanaka?" Haa, ndikati, "Amai, asi kori kuti wakuitireko zvisina basa chichichichi." Ndambotofunga kuti akangotidi ari kutotamba. Zvikanzi, "Handisi kutamba ende handisi kutoseka. Ende kana mati muri kunamata, namatai. Ende kana mati muri kuita zvenyika, itai zvenyika. Ende enda kumudzimai wako, dakukudzidzisa kuti kune munofanira kuti muti munamate, mude madzimai enyu, kwete kungoda zvese zvese. And I don't like munhu anopretenda kuda Mwari imi muchiziva kuti muri vanhu vakaipa. Saka buda mumba mangu." Ah, ah. Ndatofunga kuti joke pepe, ndabatwa manje, ndabatwa bhachi panapa nepanapa, ndasandudzirwa kudai so, buda mumba mangu. Pamuna ndafamba nebhaibheri rangu, bva radonha, bva ndichifunga kuti ndisina kuzviona, ndabuda pepe, ndatondyera. Zvanzi zvika zvanzi, "Chibhaibheri chako ichi chichipotserwa kwakadaroko." Zvikanzi, "Siyanai nechihure, siyanai nechipfambi, zimbwa remunhu." Saka munoziva, from that day manje, unoziva, pandakabuda ipapo ndichirangarira, ndichitarisa kuti saka ndo zvandaiti kunamatawo here izvi? Saka kana ndichinzwai nemunhu wemunyika, ndichinzwai nepfambi, saka chandoti kunamata chii? Then ndo pandakatanga kutendeuka again. Pakurwendo urwu tinopunzika tichimuka, tichipunzika tichimuka, tichishambira shambira, tichipunzika tichimuka, hatisati tachibata. Ndoda kudzidzisa mumwe munhu wani kuti zviri possible kuti unogona kunge uchinamata asi ugorasika again. Zviri possible kuti munhu unogona kuita zvemadrugs. Zviri possible kuti unogona kunge uri kuita zvehwahwa, uchitotadza kuti uzive kuti ungahuregere sei. Zviri possible kuti utadze kuziva kuti murume wangu achachinjawo here, kana kuti mukadzi wangu achachinjawo. Mwari vakatondichinja, vakatondishandura. Mapfekero andakanga ndichiita neye zvino zvasiyana, maonero andaita, mafungiro andaita naiye zvino zvasiyana, zvandakuitira mhuri yangu nezvandakanga ndichiita then zvasiyana. Vadzimai vangu ezvinezvi ndakuvaita value, ndamunhu, ndachisikwa chitsva. Kuna Mwari kudenga anoshandura vanhu. I wanted to change, but I could not change until God changed me. Anoshandura vanhu ndiMwari. Thank you.